Yau makadi vatereri nevatsigiri vaSolomon Kaporoma. So vanhu vari kuda kuziva kuti anonzi Solomon Kaporoma akatanga rini music, aigara kupi, akadzidza kupi. Solomon Kaporoma ndino wacho, ndicho chekutanga. Kumashure taimboshandisa zita rekuti King Solomon patakatanga industry yekuimba. Musambo wandinoimba gospel. Solomon Kaporoma akakurira kumusha kunonzi kwaChiota, March East, Marondera. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Chisengeni Secondary School, ndo pandakadzidza secondary yangu. Primary yangu ndakaidzidza pachikoro panonzi Pachitangazuva Primary School, kunova kuMarondera, March East. Music ndakaitanga ndichiri mwana mudiki, ndichiri kamukomana, ndiri grade 3 ndipo pandakatanga kufarira zvemusic. Ndazo grade 4 ndipo pandakazokwanisa kupinda mukwaya yepachikoro. Asi ndakazotanga kutonetsa ndiri mukwaya imomo, ndipo pandakabva ndatanga kunzi chiita kwaya master nda grade 5, ndichitoimbisa chikoro chese paprimary. Ndakatozoitwa leader wemusic. So ndo matangira ndakaita music. Ndakakurira muchitendero, ndainamata, ndichienda kuchikoro saizvozvi, ndichiimba saizvozvi. Mukukura kwangu kose handitozive chinhu chinonzi fodya. Mukukura kwangu kose handitozive chinhu chinonzi doro. So kuenda kuchechi zvinhu zvakandipa kuti ndinyanye kuseparatana nezvinhu zvakawanda zvinoita vechidiki. Ndicho chinhu chakazoita kuti ndizotange kuimba music yegospel. Nekuda kwekuti kuchuza nokufarira kwandakaita gospel yanga iri nyaya yekuti ndakanga ndiri munhu akakurira muchitendero. Asi muchitendero ichocho ndaingotera vabereki nokuti ndiko kwavainamata. Ndakakura ndiri munhu anga ane discipline, zvokuti waitotya kana kuita imwe musikanzwa. So kuimba music kwandinoita kana kuti kwandaakuita, ndinoimba music inonyanya kureva zvinhu zvinoitika kana kuti zvinhu zvakaitika nemamwe masituations anosangana navanhu. Wakanyanya kuteerera music yandinoimba, ine mamwe mashoko anogona kurwadza, ine mamwe mashoko ezvinhu zvinoitika mukurarama kunoita vanhu. So ndiri kuchikoro saizvozvo, chinhu chandainyanya kufarira pachikoro ndaiita inonzi traditional dance ndiri kuprimary. Ndo zvakamba zvadzoka futi zvichiramba zvichindipa kuti ndichizoramba ndichiimba music igopinda mandiri. Nekuti ndiri kuchikoro ndiri kuprimary ndaimba traditional dance, ndaimba music iri makwaya ataita kuchikoro aya. Saka traditional dance mainstrument andaifarira ndairidza ngoma. Ngoma ndo yandairidza. Saka ndaiti ndichiridza ngoma ndichizvishaurira ndega. Ndaimba ndiri ndega ndiri kuchikoro saizvozvo. Saka teacher wangu akandidzidzisa music aindifarira zvakare. Ndiye munhu akazonyanya kundidzidzisa stereki panyaya yekuimba. Machunza ndinoshandisa, yekuti ndakaimba ndichikwira, ndoimba ndichidzika,
ndoimba nezvepakati nepakati. Saka iye ticha yeye ndiye munhu akanditraina music kusvikira zvakazongorambawo zviri mandiri. Makadi yenyu inini ndinotwa Onai hanzvadzi Solomon. Solomon chandinofara paari munhu akaita shungu nechipo chiri paari, ende munhu akatisimudzira mufamily yedu, sekuti chipo ichi chagara chiri kuberekwa, takaberekwa nacho imba yese. Asi Solomon ndio munhu akawanikwa achiita shungu nezvekuimba zvemusic. Imba yedu yese yedu inoitawo zvinhu zvekuimba, asi kuti vazhinji vanhu tongozvidzikisirawo, asi akaramba kuti tidzikisirwewo. Akati zvechege simudzo sefamily ndobva nachitosimudzo. Akangoitawo semunhu ange zvaingoitenge majokes sematangira akangoitawo zvingotenge tumaumbwe tisingasonzwisisi. Tikazona mabradha edu atozoendera mberi nekuimba, takutokwanisawo kuti takutosapotwawo, akutozvisapota, akusapotawo futi family. Saka dangoti ndomwari nechipo chakaitwa naSolomon. Solomon munhu akangokura achingoita zvemusic kubva kuchikoro, aingoita music achiridza mbira chichi zvingori zvemusic. Airatidza kuti munhu akangokura ane chipo chokuda kutongoimba. Isusu hedu tinoimba tiri kumachechi. Aiwa kumachechi makatisvikira tiri kweri, aiwa tiri makomrade. Takatozvarwa nacho, asi kuti iye hake munhu akanyasoti aiwa hachifanira kuperera mumachechi, ngatiratidzewo kuti Mwari vakatizvarisa tine chipo. Munhu wekuti aifarira stereki achindidzidzisa music nekuti angaona kuti mwana ane talent. Zvekuti ndaiti ndakabva kutraditional dance, ndakabva kunoridza ngoma ndichizvishaurira ndega, saka zvaimunakidza vanhu zvisingaite. Ndabva zvetraditional dance ndaiona futi ndakamirirwa kumusic ekukwaya, ndaimba tena ndichikunda vanhu vese pachikoro. Saka akatanga kundidzidzisa manotes ekuimba ndisvike ndakakwidza voice rangu ndoridzikisa ndoimba nepakati. Muchauya rini nai mambo, nzira ndaneta nokuringa. Muchauya here nai baba, ndaneta nokuringa. Handina mufaro ini panounganidzwawo vana vevamwe. So ndiye munhu akanyanya kundidzidzisa music. Music ndakaitangira ndichiri kuchikoro, ndichiri mufana chaiye. Saka chinhu chekuti ndakaramba ndingori machiri kusvikirawo ndazokura. Ndakura ndakange ndakutangawo kutsvaka kune mastudio, ndakuzvinyorerawo masongs angu. Inini am a songwriter, ndinozvinyorera ndega. Music yese yandinoimba, macollaboration ose andinoita nevamwe vaimbi, mabig artist, kusanganisira first collaboration yandakaita naTete Dorcas Moyo, tamirira Mweya Mutsvene. The second collaboration yandakaita Pastor Troy Mobande. Third collaboration yandakaita ndakaita nechikomana chepaZCC chinonzi Mabel anova Obed Chari. So kune mamwe collaboration ari kuuya zvakare mamwe big artist. So ndakatanga kutsvaga kuti ndozviita sei. But chinonyanya kuitika muindustry yekuimba kana uchinge wapindamo, machallenges akawanda atinosangana nawo. Munhu anenge ane chipo, munhu anenge ane shungu, munhu anenge ane chido chekukura kwezita rake kana kuti aendewo pamusoro pane vamwe. But machallenges anosangana nemaartist kana kuti maupcoming, nyaya yaanotanga kusangana nayo inyaya yemashoko evanhu. Machallenges zvakare anosanganikanwa nawo munhu achipinda muindustry yekuimba. Chipo anenge anacho, but chinhu chinonzi finance ndicho chokutanga. Mari chaiyo yakashayika pamunhu anenge ane chipo kana kuti anenge ane shungu dzekuti aende kure. Anongogumira mukuita project imwe chete, asi chipo anenge anacho, shungu anenge anadzo.
saka ndo mamwe machallenges zvakare anosangana nevaimbi vanenge vachatanga kungopinda muindustry. Ndokuti kupinda mustudio kunoda mari, inoda kurekodwa chaiko kunoda mari. Mamwe producers anogona kukuchaja pe hour kungopinda kwaunenge waita mustudio. Saka kana usina vanokusapota nefinance, kana usina vanokubatsira mukati mekuimba kana kuti mukati mechipo, unogona kugumira munzira. Pamwe pacho zvakare munhu anenge ane chipo but anogona kusangana nemashoko. Mashoko aanosangana nawo, kune vamwe vane mashoko okuvaka, vamwe vane mashoko ekuti munhu ngaende mberi, but vamwe vane mashoko okutogodora ekutoti iwewe wacho uri kuimba kana kuti wapinda muchinhu unogona kutodona usati watomboenda kana kure nekuda kwemashoko anogona kutaurwa nevanhu. Saka munyaya dzekuimba dzinotoda kutoti iwewe wacho let's focus your talent, chipo chawakapiwa naMwari, ochimbomira zvokutarisa kuti ninge ari kuti kudii. Panouya mashoko avanhu pane zvimwe zvaunotora zvinokubatsira, zvisingakubatsire ngazvingodarike, ngazvingopfuure. Saka mama challenges anosangana nevaimbi vanenge vachangotanga kupinda muindustry. Zvenyu ndini baba vaSolomon Kaporoma. Kukura kwake nokuberekwa kwake, ndoda kutaura kuti Solo achikura ndakuona kuti Solo akuziva. Munhu aifarira kuridza zvingoma ngoma, so achigadzira zvimanenge zvairidza zvingoma ngoma. Kubva ipapo takazoonawo achitorawo zvimwe zvimagaba achigadzirawo kuti aite magitari. Saka achibva ipapo futi pane imwe nguva yaakamboti rwarei zvokuti gumbo rake rakasvika pakumbotsveyama. Semunhu aifarira zvokunamata, takanga tichinamata kusvikirawo Mwari amubatsira, kuti aingoti ndoda zvokunamata. Vamwewo vachiti anode tataenda naye amboendawo kwasekuru Ningi, achiti aiwa kwete. Saka taikwira makomo tichinyengetera naye semwana aikura. Ava kuchikorowo tikaona ava kupinda mukuimba kuchikoro nokutamba ngoma, ndozvimwe zvinhu zvaiita. Tikaona zvari munhu akanga ava kuita zvekuti anga ava kuita zveugolkipa kuchikoro. Saka ati kure futi zvokuti anga apedza chikoro akazomboita imwe pfungwa yekuda kuenda kuarmy. Ndobva atomboendawo kumwe kwaitreniwa, achienda kwaitreniwa, but ndakazoona kuti adzokera zvemufield yokuimba. Ndobva ndaona ava kuita futi zvokuimba kumachechi kwaienda, kumwe aidaidziwa uya kuno achienda kunoimba. Baba ndazoimba kwakati. Saka shamwari dzangu achiuya achitorwawo kusvikirawo tazoona ava kuita zvokuimba. Ndo maonero atakazoita kuna Solo Initiative. Makadi henyu varidzi vebasa. Ini ndine amai vaSolomon Kaporoma. Solomon Kaporoma akaberekwa gore ra1993. Aberekwa Solomon akagara ari munhu mukukura make achingochema tikamboenda naye zvitaurwa nababa izviko munomwe bishop ainzi kuUnited Faith Apostolic. Takanogara naye 3 weeks. Tagara naye 3 weeks. Bishop yaita kuti mwana uyu pane chipo. Saka Solomon akakura ari munhu airatidza ane chipo chakanga nacho chekuimba. Saka tiri kuchechi ikoko akatanga kungoimba Solomon. Achingoimba. Kuzosvika akuenda nekuchikoro. Aenda nekuchikoro Solomon akamboimba achitidzidza ngoma nezvembira navamuticha vainzi Mazofa.
vakatomboita vachimboenda kumwe vachingohaiwa chidii tikaona isusu vabereki zvichitifadzawo semwana wakati akabereka Solomon akanga asina musikanzwa anga asingade zvekunetsana nevanhu kana kumuraini mataigara kuti unzwe kuti Solomon aita zvakati akanga ari mwana aigara netsika dzakanaka nanhasi neunhu hwake ndiwo anawo saka mwana anotifadza zvizhinji Solomon ende munhu akavimbika pabasa rake ende izvi zvinototifadza zvakanyanyisa kuti kutosimudzirawo musha medu kuti tane muimbi aiwa takafara isu tinofarira zvokuti kunzwa munzi muimbi unonga asumudzira nyika yoseka saka nekuchechi akasumudzirazve achingoimba saka zvinhu zvatinonzwa kutenda nekufara uye ndinongoshuwira kuti dangosvika kana mukutorwa naMwari akamira paunhu hwake hwaunawo asachitsauke mwana anotifadza pakurarama mwana anotifadza mukuita kwake ende akandodata chakati ndichaanotoita saka isi tinotenda nezvibasa rikuitwa nani naSolomon. So zita rangu ndinoramba ndichingotaura kuti ndini wacho Solomon Kaporoma. So nyaya imwe yandinayo kuma upcoming kusimbisana kuti tirege kuzokanganwa kwatakasimukira, tirege zvakare kuzokanganwa vakatibatsira kuti tisimuke, angava maproducer, vangava vamwe vanotombokupa mari dzekombi, vangava vamwe vanotombosacrifice kuti mumba make munge mune nzara but achitombokubatsira kuti uende kunorekodha. So vazhinji maupcoming akangorira nhasi anobva atokanganwa even naproducer akaitawo kuti aise effort yake yekuti nhasi asimuke. Vanobva vachitotanga kutoenda kune vanhu vaasina kubvira atombosimuka navo. Saka mamwe machallenges ekuti mama upcoming tinofanira kunyanya kupaongorora nekupaona panhu ipapo, tisavarairwe enge tisazosiyiswe vanhu vatakatanga navo vane passion yekuti iwewe kana uri upcoming uende kure. Try by all means kuti munhu wakatanga naye ramba unaye. Try by all means kuti munhu wauno sacrifice naye mukati meindustry yekuimba enge unaye. Vamwe nhasi chaiwo mungava kana mukereke anogona kutosupportwa kana kutosimudzwa, anobva atokanganwa kunyange nechechi yacho. Mungava mufamily chaimo anogona kutosupportwa nana mukoma, ana sekuru, ana tsano kwaakatororera, vatoona kuti munhu ane chipo, anobva atovakanganwa futi kwaakarorera kwacho ikoko. Saka maupcoming tisazorivare kana kuzokanganwa kana kuzorasa vanhu vatakatanga navo. Maplatforms edu masocial media: Solomon Kaporoma YouTube channel, Solomon Kaporoma Instagram, Solomon Kaporoma Music Facebook page. Tinowanikwa ipapo. Kune zvakatowanda zvatakagonawo, zvatakaita zviriko, kune music, kune mavideos ariko maplatforms yayo. So number dzekufona it's 078 25 82 086 0783 00 2910. Idzodzo namba makangotifonera munotibata. Zvose zvamunotoda kana mashows, angava maweddings, maparty, magatherings emachurch, munongotibata panamba idzodzo. Tinouya totoita. So chinya chandinokupromisai, chandinokuvimbisai ndechekuti Solomon Kaporoma ndiri kutokura enge ndichiri kutokura. Maprojects akawanda andiri kutarisira kuti dai ndagomaita. Zvose zviri muurongwa, zvose zviri munzira. Mbichana
ndiri kugadzira music, ndiri kunyora music, ndiri kutopinda mustudio. Enge ndinokuvimbisai nekukupromisai kuti ndiri kushanda. Enge ndinotarisira kuti muchandigamuchirawo. Zvose zvamunoda kundidzidzisa pandinotadza nepandiri kugona nepanoda kugadziriswa ndiudzei. Ndakasununguka kugamuchira nokutambira mashoko enyu. Ini ndoda kutora mukana wokukurudzira vamwe vaberekiwo vakaita sesuwo vabereki kuti kazhinji kana vana vachikura mukaonawo vachibata zvavanenge vachibata, umwe anobata waya achisunga kureva kuti zviri kuratidza kuti arikuda kuita makanika kana kuti arikuda kuita electrician. Umwe anobata-batawo mawaya achitsvakawo zvimatambo kana achitora shinda dzokusonesa bhutsu achigadzirisa tambo dzokuti aitise magitari. Ndokurudzira hangu kuti kazhinji mukaziva zvinoda zvichipo chine mwana anochiratidza achikura, anongotanga achiita zvaanenge achiita izvozvo, mukazviona mukazvinzwisisa zvinoda kuzvigamuchira nokuti ndo chipo chaanenge akaiswa mumaoko ake naMwari. Saka ndingati ndo mashoko angu kuti vana ropafadzo yavo inobva paruono rwevabereki uye nokugamuchira kwavo sezvatakagamuchirawo Solomoni Kaporoma. Saka ndongotiwo nevamwewo ngatigamuchirei vana vedu vasimukewo vave maruva mukati menyika. Ndo zvandokumikidzawo chiti amen. Neniwo ndipa kukurudziro vamwe vabereki kunyanya ana amai. Zvizhinji ana mai tikaona vana vachiita zvimwe zvinhu zvokuti pamwe anenge achitamba panze achitamba ngoma achinzii tinoonekwa tichatuka vana zvizhinji. Asi tisadaro kutuka vana, ngatitore mwana iye timunzwisise zvaari chakuti timboti chamupinda kuti aite kuti asunge waya kana kuti adhiraivhe motikari dzewaya dzedze dzinoitwa nevamwe chii. Asi isusu vamwe vabereki hatizvifunge. Saka ndikukurudzira kuti vabereka ukaona une mwana wako nhasi ari kuita zvokusunga waya achiita zvedhiraivha, mukuridzire nekuti ndo chipo chiri chomaari chokuti pamwe ada kuzodhiraivha, pamwe ada kuzoita makanika zvotaurwa nababa. Saka isi kuti vabereki kuridzirai vana zvipo zvavo, musatuke vana kana kuvarambidza. Kana ariko bhora muregera achitamba bhora rake nokuti ndo zvipo zviri maari. Ndouzonzwa kunzi mwana wanhingaenda kunyika dzekudai iwe utiko vangu, asi iwo wako ndio unongo chichivatadzisa nekuti iwe unongosingade chakanaka. Nekuti iwe kana unoda chakanaka kuridzira vana vako kuti vana vaite zvakanakawo. Kana ari muimbi muregera muimbi, vamwe vaimbi vemakwaya vanotodedzwa nyika dzakasiyana. Saka tinoti vabereki ikuridzirai vana venyu, utore mwana uye nerudo naye pakati pako zvakanyanyisa. Umba mwana wako ndiwe mubereki, haumbirwe nemwe munhu. Anoumba mwana kuti aite zvakanaka ndiwe. Ende uchikurudzira vabereki kuti vana ngavaende kumachechi. Kumachechi kunoitwa madhirama, kune zvakasiyana, kunodzidziswa, kune chikoro. Saka vabereki isai vana kuzvikoro nekuchechi. Ndo zvandinokurudzirawo nemabasa avo anoita kuti vana kuridzirai vana zvakanaka. Nokuti nhasi mazuva anoti anenya kuti mweya wetsvina, hakuna mweya wetsvina. Asi mweya wetsvina unobviswa neimwe vabereki vemunhu. Saka tirikukumbira kuti vabereki kuridzirai vana venyu vagove vana neunhu hwakanaka, vagoumbawo nyika yedu yanhasi ino nezita ramambo Jesu Kristu wedu weNazareti nokusingaperi. Amen. Amen. Solomoni Kaporoma. Ndiri kuchikoro ndaifarira bhora. Bhora ndo randainyanya kufarira. Inge ndaiwanzotamba pageti. Ndaive goalkeeper. Pamwe pacho ndombochinja, ndomboiswa mukati, but namba yandaitamba manje kuchikoro ndaitamba defense CB number 5. Ndainyanya kufarira bhora still kuchikoro. Kozoti chikafu chandinofarira kudya kana kuti chandakanyanya kukura ndichifarira kudya stereki. Ndaidya sadza rezviyo, ndinorifarira zvisingaite. Sadza rezviyo nemazondo, ndainyanya kumadya stereki.
nzungu dzakakangwa ndozvifarira zvisingaiti. Nyimo dzinenge dzakabikwa nenyimo dzinenge dziri nyoro, dzimwe dzinenge dzichangobva muvhu.